1 2 testing. Hama dzangu tinosangana zvakare papart 3. Part 3 title yedu inotanga nekutaura pamusoro penzvimbo yevakafa kana kuti realm of the dead, nharaunda yevakafa. Ndo patinotangira. Tiri pachirongwa chedu chesuicide, asi tiri kutaura pamusoro pekutora upenyu hwako nekuzvibvisa panyika. Isiri spiritual suicide inoita kuti nyange unoramba uripo asi iwo wakatofa kare. Ndiri kutaura pamusoro pekuzvisungirira, pamusoro pekumwa muchetura, pamusoro pezvimwe zvakaipa zvatinozviitira kuti tipedze madambudziko edu atinenge takatarisana nawo, tichibvisa upenyu hwedu pakati pavanorarama. Takapesera nokutaura pamusoro perealm of the dead, nharaunda yevakafa. Zvikanzi Sauro wakaenda akanobvunzira kumuroyi wendo. Muroyi wendo akaita zvaakaita kudana Samueri. Samueri akamuudza kuti uchafa musi iwoyo. Akaudza Sauro kuti iye navanakomana vake vachafa musi iwoyo. Zvikanzi Sauro akati rapata pasi apera simba. Akaziva kuti chinhu ichi chabva kuna Mwari. Nyange zvangu ndaenda kumuroyi uyu, asi chabva kuna Mwari chinhu ichi. Zvokwadi ndinopera nhasi. Wakanga atofa kare. Chakanga chasara kuti angozadzisa zvakanga zvataurwa naMwari. Takataurawo pamusoro pekuti kana muchienda kunobvunzira imi kun'anga, kazhinji muri kukontakta kana kuti muri kudana vanhu vakafa, realm of the dead. Mune chekuita nemweya yevanhu vakafa yamunoshandisa. Ndakati ndizvo zvinoitwa varoyi navaroyi, nokuti varoyi havangozviitira chete vakafa, vanozviitirawo pamwe chete navapenyu. Ndosaka vachida kuti utange warara vazokudana kana kukusamona, vanenge vachikusamona from the realm of the dead. Muri kuzvinzwa? Vari kukutora kubva kumumvuri werufu, pavanenge vachida kukushandisa, kukubira kana kukutapa kana kukuzvidza. Ndosaka vachikutemerai nyora. Ndosaka vachikudyisai nekumwisai zvimwe zvinhu. Muroyi idhimoni. Munhu wose uya wamunoti n'anga ratodhimoni. Saka naizvozvo kana muchiti muri kuenda kunoona n'anga, muri kuenda kunokonsalta chidhimoni, nokuti rine zvekuita nemweya yavanhu vakafa. Hakuna munhu mupenyu ungaite simba kune mweya yavanhu vakafa kare, nokuti hatikwanise kusvika ikoko tikadzoka handi. Kusara kwokunge titori muzvinhu zvachowo, takafa kare, takagarwa namadhimoni. Vanobata mishonga masosara kaya. Dzimwe nguva munhu wamunodana kuti muroyi handiye muroyi. Munhu anenge achishandiswa nemuroyi handiye muroyi. Muroyi ndiye ari kushandisa wacho. Ndiye munhu wamakafanirwa kutya. Makabata munhu anenge achishandiswa nemuroyi, kutotsvaga kuti atumwa nani, abva kupi, zvakambotanga sei. Ndosaka zvichinzi muroyi idhimoni kana mweya wakaipa. Nokuti anoita zvaanoita navanhu vakafa kana kuti vakarara, vachishandisa masimba egehena
Munhu wose anovuka kana kuita summoning idhimoni, munhu akatofa kare, munhu wegehena anoshanda naSatani. Anotanga akuisa kurealm yake, muri kuzvinzwa, yomumvuri werufu kuti akushandise. Varoyi mademons and devils. Asi munogara navo kai? Munowanana navo, munoenda kun'anga, munosenza pamwe chete, munodzidza pamwe chete, munotovakoka mudzimba dzenyu, munoenda kuchechi mese. Asi ndinoti kune muKristu, Dhavhidhi anoti Pisarema 23, murikuzvinzwa, ndati ini ndinoti kune muKristu, munhu anotenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu, asi neine zvinhu zvose zvandataura, munhu anoda Mwari, anogara mukati meshoko raMwari, anorarama neshoko, anoramba achikura. Ndinoti Pisarema 23 inoti chii? Kunyange ndikafamba mumupata wemumvuri werufu, handingatye zvakaipa, nokuti imi muneni, tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Amen. Heino nhange mutange kuna wose anotenda kuna She Jesu Kristu. Tsvimbo nemudonzvo zvinorevei? Muchaponeswa. Pane imwe nyaya zvakare inotaura pamusoro pemumvuri werufu, zvikanzi Jesu paakakunda muedzi Satani kwemazuva 40 neusiku huna 40, zvinonzi ndipo pakatanga vhangeri rake raakanga afambira pasi pano. Endai pana Matayo 4 verse 12 to 17. Zvikanzi wakabva paNazareta wakanogara pedyo negungwa muKapenaume, mudunhu reZebhurini neNafutari, kuti zvakataurwa nomuprofita Isaya zvizadziswe. Isaya wakati pana Isaya 9 verse 1 to 7, musasiye kana kunzwa pakuverenga kwenyu, nokuti manzwi aya akakosha, anonobatana nePisarema 23. Tendeukai, nokuti umambo hwokudenga hwava pedyo. Kunyange zvakadaro, ndo manzwi ari pana chapter 9 verse 1 to 7. Kunyange zvakadaro, hakuchazovazve nerima kuna avo vakanga vari munhamo, mukutambudzika, mumadzudzo, vakanga vari pasi pemumvuri werufu pamazuva akare. Itai amen. Itai amen. Pamazuva akare akaninipisa nyika yeZebhurini nenyika yeNafutari, asi panguva inouya, itaizve amen, panguva inouya, amen, achakudza Garirea nevedzimwe ndudzi, kana kuti Garirea revasina kudzingiswa, nenzira yokugungwa mhiri kwaJorodhani. Zvikanzi vanhu vaifamba murima vakaona chiedza chikuru. Avo vaigara munyika yemumvuri werufu, chiedza chakaonekwa. Amen. Makakurisa rudzi mukawedzera mufaro wavo, vanofara pamberi penyu savanhu vanofara panguva yokupohwa, sokufara kwavarume kana vachigoverana zvakapambwa. Nokuti sapamazuva okukundwa kwavaMidhia, pamakaparadza joko rairemera vanhu nedanda raichinjika mafudzi avo, ini ndikati ndiyo mufananidzo wechii? Womuchinjikwa. Amen. Iyo tsvimbo yavamanikidzi vavo, nokuti takazvarirwa mwana, takapuhwa mwanakomana, uye umambo huchava pamafudzi ake, uye achanzi gota rinoshamisa, Mwari ane simba, Baba vokusingaperi,
muchinda worugare. Amen. Kukura kwoumambo hwake nekwerugare rwake hazvizove namagumo. Zvinopinda kwakadzika, zvinopfuurira zvichienda kudenga. Achatonga pachigaro cheushe chaDhavhidhi, napamusoro peumambo hwake achihusimbisa nokuhutsigira nokururamisira uye nekururama, kubva panguva iyoyo kusvikira nokusingaperi. Kushingaira kwaJehovha Wamasimba Ose kuchazviita. Amen. Pane manzwi anonetsa kunzwisisa pane zvose zvataverenga pana Isaiah 9 kubva vhesi 1 kusvika pana vhesi 7. Manzwi anonetsa kunzwisisa. Zvikanzi kufa kwaIshe wedu Jesu Kristu, muri kuzviona, nyangwe napakufa kwake, zvikanzi wakandopinda pakadzika-dzika akaponesa vatapwa vakanga vakabatwa muushe hwani hwaSatani. Zvikanzi nyangwe naAdhama akanga akamirira kuponeswa naIshe wedu Jesu Kristu, akanga akabatwa kumumvuri werufu, kuHadhesi. Asi muchinda hwoumambo wakauya nechiedza wakavhenekera. Zvikanzi vari pasi vakadedera, vakagwadama pasi vakaita kunge vanotiza, vakati, matidarirei? Iro danda ramakashandisa kuuraya uyu ndiro danda rakuita kuti vanhu vose vaponeswe vari pasi panapa. Zvikanzi danda rataisa pamafudzi avo ndiro danda raakuroverwa navanhu vose vohuroyi nohun'anga. Kuti chii? Kuti vakatapwa vaponeswe. Amen. Jesu ndiye mambo, ndiye unounza ruponeso rwedu. Muri kupanzwa? Kune vari pasi pomumvuri werufu, vari kushandiswa navaroi. Ndo zviri kurehwa pana Pisarema 23. Nyangwe ndikafamba pasi pomumvuri werufu, handingatye chinhu, nokuti tsvimbo nomudonzvo wenyu zvineni. Amen. Tozoenda pana Isaiah 9 vhesi 1 to 7. Handataura. Vane nzeve dzokunzwa zvichida vatonzwa. Amen. Amen. Zvino ndichakudzokeserai panyaya yesuicide, nokuti izvozvo zvine chekuita nesuicide. Tingadamburira chidzidzo chino ipapa tozoenda papati 4 nepati 5 patinenge tichipedzesa. Ichi chidzidzo chakakosha, nekuti vari muhutapwa vanofanirwa kunzwisisa. Mwari ave nemi.